asikana. Kuchena. Mukakosvituka kudaro kwakanaka. Tsungi. Izvo unoreva kuti hapana zvawaona. Ndina chandaona. Pazvese zvaitika apa. Ndina chandaona. Hapana zvawaona. Ndina chandaona. Tsungi. Kubvira zvatasangana nemwana wekomana wamambo nekubhuya kwese kwataita hapana zvawaona. Sekureva kwandaita handina chandaona. Kubva meso ako zvironda. Kumva zvironda vasikana. Abva meso ako zvironda. Nandisho zvidyira hangu matoo yangu. Asika wanga uripo naye asikana. Hongu vasikana ndanga ndiripo. Asi pfungwa dzangu dzadzisiri ipapo. Ndanga nditovarairwa hangu nematoo hangu aya. Haana kana kukwanisa kuda kubvisa meso ake pandiri. Sekureva kwandaita peni handina chandaona. Achingonyemwerera nekunyarira. Haya. Kana zvirizvo. Asi wewe venge. Uchanditsanangurira zvako. Ndichakubhuira. Zvino zvotoita. Ini ndombobereka tsoka ndakananga kumba. Nekuti amai vanga vati ndikasike kudzoka. Ndichauya ndichikutora. Toenda kuhuni. Ndiko kwanichakubhuira nyaya yacho yese. Ndichakubhuira. Kubva pachena asikana. Usazononoke kuya ndinditora. Ndinouya. Ndikandibereke tsoka. Ndakanaka asikana. Usazononoke. Ashpange baba. Sekarang saya tenggarin ini. Saya tenggarin sekarang. Pas cuman. Uru farfiracia. Ashpange baba. Ashpange. Pas mas. Baba. Bukan ni kau masih nak ni. That's what. Eu kukai. Eu kukai. Baba eu kui. Asli, waktu aku kumu. Kui. Baba. Kana tichikwani mambo asinaripo. Ndadzura musango. Baba ka? Ndadzura musango. Iu uchaje. Kana wakati. Hachisifuri kwani chakati. Ichi nyam. Pindo mkati. Yo. Wamechandura hivi. Baba. Mzee baba. Asina baba mambo kanivunja. Mambo kuvunja. Iwe. Katika uyakendura hivi. Izi. Pomo nenga kitendo. Wogo. Chikwani wazinzo. Chikwani. Kandendero utsvaga matoto. Chikwari. Mzee baba. Vana vakadai. Handizvisi. Mwana wangu chaiye uyu. Pachipamwe mai. Pamweni mwana. Pachipamwe changamira. Pamweni murani. Mai. Tasanganidzana nachitondo apo. Akandilevera kuti manga muchinditsvaka. Zvakare munoda kundiona. Hongu, unoreva idii papo mwanangu. Ndakumbokutsvaka mangwanani. Ko, wanga waenda kupi? Mangwanani bwana ni wakadai. Mai. Zvavakomana here.
ndanga ndatombopinda zvangu masango ndichiti ndimbofurwa zvangu nemhepo. Asi zvandasanganidzana nazvo mhai ndiri mumasango umu zvandikatyamadza. Ndondizera tinzwa. Kubva chizvariro changu iyeni nezvandaona nhasi handisati ndakambosanganidzana nazvo. Zvakare handaimbofungira kuti zvingaite sokudaro. Chibozeyazve. Tinzwe. Kuri kuenda nyaya yako. Hai. Ndati ndiri mumasango umu zvangu ndichifurwa nemhepo. Ndieni uyo pai? Sanganidzanei nezvimwe zvigagairwa zviviri zvakayamwa mukaka zvikaguta. Chibvira nachibvira ndakazvagwa mune rino dunhu. Handina kumbobvira ndakaona zvakaita sekudaro. Hei! Inga zvakaoma. Zvino mazita avo ndivanani vasikana? Mai, panhauro wemazita apa ndinganyekwa ndakoshiwa. Hongu mai. Zvakanaka. Pauchadzokera zvakare mumasango umu unovaona zvakare. Idi here mai? Mureva ipi. Totenda. Amai, zvimwe chikuku ichi chatopinda mumasango umu chikatetereka nemasango chikadyiwa nezvikara zvesango. Kuti kudaro mwanangu. Hongu amai. Kubva patsvene. Uya timbozororera. Chiko naye mwanasikana. Amai. Amai. Muchiri kuyeuka nhaurwa iyai. Yandati ndichakuzerai kana tinge tawana hukwana yenyu. Chizeya tinzi mwanasikana. Chendizera mwanangu. Amai, patanga tinatsungai kumasango uko. Tasangana nemwanakomana wamambo. Mwanakomana wamambo. Hongu amai. Amai. Haana kana kukwanisa kubvisa ziso rake pandiri. Ndifunge. Amai, ndozenge ndakunyara imi. Aiwa mwanangu. Pamana chidokwana newe. Inini? Amai. Kuti kudero. Vakuru vakazvireva. Eya. Vachiti. Ukaona mwanakomana achiramba kakuringa. Pane zvaari kuchiva kwauri. Amai munondidakadza. Eya. Ndizvo. Ewe amai. Amai. Regai ndinotarisa hajana yangu. Zvimwe yakupera nguva. Chibva patsvene. Ita zvekuchimbidza. Ewe amai. Patsvene. Pachwa mwasikana. Pamwe nasikana. Neasikana. Koma muchiri kuiteko muchisango muna chitondo. Achitondo. Handina mupenge ndamuona imi. Zvino mambukadzi vanga vachikutsvagai. Hanzi imi kubva zvamabuda pano nachitondo pabva zvabuda pano. Mese hatisi kukuonai. Mambukadzi wakuziva kuti ndandaenda kurwisi. Zvino mambukadzi wati wechitondibvunza nekuti iwe nachitondo mese hamusi mumuzinda. Zvimwe pada chitondo kune kwaenda hake tatisiri tose. Kana zvakadaro pazvakanaka. Asi ini ndandangoti ndingokuziyerewo kuti kana wanga una chitondo. Asikana, mambukadzi vanenge vari kunyuma. Mambukadzi vari kunyuma. Hongu. Zvino iwe mambukadzi wachina varipi? Variko kumuzinda.
Zvakanaka here? Ko, hanzi? Mudumbu mangu muri kuruma asikana. Izvo hazvina basa asikana. Handei kumuzinja. Nekuti mambokadzi vangu uri wakubvunzai. Baba! Baba! Shumba! Shumba, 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 shumba. Dzaka tine tipomungane pano chimwe chete kushumba yabva pakukara nyama. Shumba inoda nyama apa uri kudya nyama ngochirai kuinini ndiri kupii anokurazira vanhu no wakuratidza wewe imi mukuenderera mberi muchingobakisa zvimwe ndatomusa zvikwari ndichikuda naye imi amunondidai ndezvikwari zvacho here kwete baba enda kuzo zvangu usikasina kudai iyewe baba unorerekera ndati unobirei ana kuita handidi munhu anoba pano baba ndisikumbombe wasikuba zvaungoita kuidzorera ungoita kudzorera aiwa ndada kuuyisa nechekuti aiwa zvine kushandisa sunga zvinokushanda zvavaita vatungamira waenda mberi asangana pasapa vakuuso wangu uchimwana wako apa hati mago anoruma kunzeve nekumaziso iwe kwazvikutyuruka chii ibva pano kusangana pasadza apa ndakazviparira zvarawo haya ndosangana iyo mvura yanga chingotutirwa